baba faira tinamati Mwari baba uri musoro kudenga unotenda nenyasha dzenyu baba dzamusa ruzhinji rwapinda muno kuti vasvike kuno. Kuda kwenyu baba chititungamirai pane mhomho yese iri mukati mhatso ino. Chokwadi ngachive chokwadi, manyepo ngaava manyepo, mhosva dzenyu dzitongwe, vanhu vachibuda muno vachisekerana vachibatana maoko, mhosva dzichipere mune zvakanaka. Nevauya nevaeni vedu vasvika muno tinokumbira kuti muvatungamire nekudzoka kunzvimbo dzaanogara ngezita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. The last sermon. The last sermon. The last. And then I am Anjay. The last sermon tomorrow. And then 2. Because I would tell you because I touch up. And then 2. Was PabloGanishamu. The last sermon tomorrow. You my origin, my paper now apple. And squad up. I got to talk the questions. An arrest has been made and the accused has been found guilty. He outcome report Yakavikuma Purisa. Wakazi 20 days in imprisonment. On addition of 6 months imprisonment. Month suspended on Ziyashukuti behavior yako unochinja. Kana kupatala mari inaite 30,000 ndio yakapataliswa. So iwewe matodzera you are claiming compensation yekurohwa kwakaita. Ndio itiri kutonga muno atitonge nyaya because mapurisa akapedza major wakapedza naye wakuclaim compensation yako yori kuclaima pamwe chete wakaise grand total 150. No, I didn't partition. I was included grand total. I think the total will come out from the partitions my division. What are 230? 230? No. I think if you can reach it, you can go. All right, PTO, not PTO. Sorry. Challenge you report to the Nina, the night of ticket to no jacket and this is for me. Stefan. Ona madzozera kana ndichitonge nyaya zviyazvo wazizwa aibaririba ndirutonge nyaya yecompensation iwo kana paine zvori kuona zviri kukuthreatena hanizve ozomangara report to the police assessor must munoata roti kana waona paine zviro zviri kuitwa zvinothreatena upenyu hwako hanizve unoripote kumapolisa. If those are not as interesting, but then in the end of this, you pin up my daddy, I was telling you to start to pin up no. No guarantee much tell more than you put with as a commodity. I understand, but if you read that paper, you already is ready to opinion. I see it's zero ignorance many that this one. Yes, you look at the Penzinia, we don't have Kumazetwa. Yenda kuchipe sando sakandati masamanzi tunganyo. Ende ndalira unosenda nazo kindo mbadala. Ende ngope munhu masamanza.
Yes. Yeah. Ndienda bvunza zvimadzozera kuti grand total yacho iri pari. Hapana grand total. Wakandosiya ari mabits. Taakude kuklema kana takutonga muzaya. Takutonga tichizi grand total yacho yecompensation ndeipi. But my challenge is that one so far I'm just moving. Then I didn't know that money. Otherwise, my cost is to feed. So anyway, out of those total, you don't go to calculate it. You need to put it about 65 plus 230 plus 150. So you can get it rent. Okay, 130 plus 230 plus 150. 490. The total. 490. Okay. Shall we give you some? We are money. 490. Eh? Ndio tunataka ndio swali. Mari ndio chienda newe ni mapepa zao. Uri kugare muri jini yembanje. Ndio chakaita kuti uroke futi. Because hauna kuti mosho yakapara major street hapana chakanyora. Chekuti iwo wakarogwa ngekuti wakanga watanga munhu. Hapana chakanyora. Wakarogwa ngekuti munhu wanga ari under the influence yekuti kana ndabve membanje madzodzera nditengere doro wandi unoti. Saka ndizvo izvozvo. Saka tinochiita kuti tiendese the last summon neclaim yako akaregere kuunza kuuya tobva tachisekanizvi. Handiti ndiyo rugare paigara babake. Atasanga ni mudari. Iya, mudari ajagara. Achauye ni mudari. It's up to him. Chitongo zvachakanakira kuuya nekusaiuya. Unotongwa indifferent. Ikachauya panyaya dzindarayo chauya. Auchiyo dzenu. Yeah. Because zvakawanda zvinoda kuti vefa. Tombomira pamacompensation baba. Ndati izvozvo. Tine namba dzasipei unadzo leo? Ndipo 078 Ndichakupe carbon musaida washandise carbon wapedza. Kudeka ni carbon yayo. Ndiye mati murado fundira kuite chitsitsi.